Thank you so much, worship team. The guys that make it to Vafundisi vedu walipakati pedu or professor evangelist waliwagitre nyasha shukuru mstara Jesu. Amen. The guys that them wali nekuda kwa visionary. Apostle Chikaka na mai muzita Jesu. Amen. Apostle Kari, God bless you. Thank you so much for accompanying me. And my friend King Nadono, thank you so much. I used to watch him play, today he's watching me preaching. First Samuel chapter 30. First Samuel chapter 30. First Samuel chapter 30 from verse 1, and I'll read. And it came to pass when David and his men came to Ziklag on the 30th day, that the Amalekites had invaded south and Ziklag and smitten Ziklag and burnt it with fire. Then I'll skip to verse 18. And David said unto him, to whom do you belong? And henceforth art thou? And he said, I'm a young Egyptian, servant to the Amalekites. My master left me here because 3 days ago I felt sick. So it's when the language day, and day 3, and number 3. David after Ziklag ya peace kwa adzoka mwari wakataura kuti aivatevera unokunda mwari vakatitevera unokunda. So any assurance ye victory from the audible voice of God. But along the path achienda une murume waakasangana naye akamulida kuti agone kurecover. So there's the leadership of the voice of God and also the leadership of men on the ground. Mwari vachipindura vachinoti minduro yasha inononoka, which I chose to differ. Minduro yasha inononoka asi kuti vanhu vanononoka kuziva kuti Mwari vanopindura sei. God is never late. Vanopindura. Ene dzimwe nguva kunyarara kupindura. Which guys you understand this? Ukapfipa kusikana akakunyararira. Pamungayianza naye. Akazotaura ndopanozobata shwati anga anyarara because kunyarara anga zvinhu. So silence sometimes he answers to those who are mature. Vasiri mature noti ndane ukadaira ndikutarane akazodaira mozonoti danga anyarara. So even with silence how Mwari vanopindura. So vazhinji tine zvatakanamatira Mwari vabva vapindura. Ende tichiri kuzvinamatira kuti vapindure. Nekuda kwekuti pavakatipindura vakaunza answer in 2 dimensions. The audible voice of God, which is the word of God. Assurance yakaitwa paCalvary uye nefavor yaMwari yaunotenda kuti muupenyu hwako. Wasachimurwadza nechichi kuti basa rakaitwa naJesu paCalvary haridi kudzokororwa futi. It's a done deal, Calvary. So munhu watemba neropa raJesu wagamuchira Jesu ari munyasha dzaMwari ane assurance yekuti you are a victor, not a victim. But with the victory yacho ichibatika now ndopanozoda kuparidzwa. Because ndinanzi kuparidza kuti adzokere futi pamuchinjikwa akatoenda kudara. So why am I preaching to people kana Jesu akafira vanhu vatemba neropa raJesu vakapiwa assurance ye victory? There is something missing mumunhu kwete muna Mwari. There is knowledge missing in men and not in God. God is so faithful. Chakaitwa paCalvary is done deal. Ukatengwa neropa rake ukamugabuchira wakufamba muvictory. Uchaona kuti Satani haabvise Kenani. But kune vanhu vasingapinde iyo iriko. Kureva kuti pane zvinoitika along the path. Zvinoita kuti vasasvike muchinhu chavakanzi naMwari ndechavo. Saka hakuna munhu asina chinhu chake muna Mwari. But unogona kushaya chinhu iwe une zvinhu nekuda kwekuti along the path pane hondo dziripo. Pananchimirira king pamasvika I have this understanding. Nekuti kana munhu ari gifted ane talent yekutamba bhora anoenda training. Once I training kuwana talent, you are already talented. What's the reason you end up session? You will not gonna bora racho. Nobody discover kuti even talent one nayo, your flesh, nyama yako, your muscles and everything, zinofanirwa kusubmit to a certain kind of training. You don't have the gift in manifest fully. So I've discovered kune vanhu vane zvipo but vasina chavakaachieve from life. Nokuti vakaramba the discipline involved.
for the gift to fully manifest. Kune discipline itori involved kuti paite manifestation iri full pa gift ya winayo. So mwari watu namata nani namatwa ni wangu mumwe chete. But haite zvakafanana. Iya tinamatwa ali mumwe chete. Laika kusiti tikati mwari ufunge anotida zvakafanana. So ni mumwe si upenyu hwedu hwakasiyana. Ndikati nikuda kuti hatimude zvakafanana. Iye kana achitida ikwawo. Haasi mutsauro wevanhu anototida zvakafanana. But life yatorarama iri result yemadiro atinomuita in return. Simba ramwari anenge magetsi apise kana kutonhora, but gadget yaunoconnecting at the end kana iri fridge panoita ma-ice, but kana iri hita unotodikitira kureva kuti chinoproduce ma-results is the gadget at the end. So discipline iri involved ukairamba ukati ndingori gifted ndega chipo chacho ndinacho chipo achibviswe, but haugone kuachiva wani kuti watadza kusubmita your flesh to the systems dzinodiwa kuti chinhu chibatike. Ndisadaiko munhu anotsanyirei kana Jesu atokufira wakatonzi uri mukundi. Mwari unoti ndini muridzi wesirivha ndarama, iwo bvota kuda mari futi kuya kuzopa mwari muridzi wayo anototi ndeyangu ende ndinayo. Muridzi wazvo Abhurahama akati muna mwari uye kugomo nemwana wako undipese chibayiro, ndokubva atakura huni achienda kugomo. Isu kwedu kwandinobva kana uchitoda huni nonotitsvaga kugomo. Abhurahamu paakazouya kugomo akatora dzekumba akaenda nadzo. Shoko rangu rinoti deep calleth unto deep. Kurati ane a deeper revelation yaangawana. So munhu ari kufamba by faith afambe semafambiro anoita vanhu vari kunyika nekuti ane zvaanoona in the spirit, ane zvaakanzwa mumweya wake. So mwari vapa David assurance, pursue, overtake and you recover all. Atonamata mwari ndokubva vamupindura, ane assurance yeanswer, but along the path ane character yaakashowa to another man who was about to die. So pamwe pacho mwari vakakupa answer, but wakarega process yacho ichifa iwewe along the way. Nokuti vazhinji patinonamata kuti mwari ndikuda destiny helper, we only think about those who are rich. They don't want destiny helper. Destiny helper, what David needed was a man dying. Bible writing 3 days ago, I was left here by my master. Oku David sons wakasika 3 days after, akashika Ziklag yacha. Within David musuwa akanamata the same day. Mwari vakaenda mukempi yeEnemy, ndokubvakatora munhu vakamisa muroti, ndokubvakauya muno vakati David tevera unokunda, but paari kutevera manje waanotanga kusangana naye atomuudza kuti tisu takatopisa Ziklag, which means he was supposed to fight this one first, but iye ndokubva aita the opposite. Munhu yabuda pachienda kuti pama-enemies amuri kutsvaga one of them. Kureva kuti David ane chinhu chaakuda kuti tinzwisise panapa. Chipi? Uchaona kuti imwe yaunoti enemy haisi enemy, ndokutadza kuva nerevelation pamusoro peenemy, nokuti all things work out together for good. Zvoreva kuti pane munhu akadhipozitwa naMwari mulife mako, but pauri problem. Saka unobva kuti Mwari ndirangarei ndimutsirei vanhu, yeti ari kutosva wacho ndiye akamutswa iye 3 days ago paakanamata, uyu ndokubva asiwa kuti 3 days ago, but he was sick. Sei akasiwa achirwara. That was the reason Mwari aigona kushanda naye kuti munhu yaasiwe nevamwe vake. Mose akasarwara vamusiye vanoenda naye. So kurwara kapa hakusi kurwara, isystem yaMwari kuti asare. Why? Nokuti imhinduro mulife yaDavid. So some people vane maproblems, but haasi maproblems avo. Iproblem yako yaita kuti vanzi vane problem kuti vasangane newe. Murume uyu yanga haisi kurwara iyi. Bible writing 3 days ago I was left here by my master. Ukukwandaenda kwekutanga, but after 3 days akadzoka paZiklag yacha akanamata kuna Mwari vakatitevera unokunda, which means patani yaanamata Mwari vatikonzera munhu kuti arware, kwete nokuti murwere, but nekuda kwokuti ndokuti agone kusiyiwa nevamwe vake. Saka muchinda uyo arware ndiye destiny helper, but apiwa kaproblem nokuti muve nemeeting point.
opportunity zvainoita inombodai. Jesu ari pacross anoti kune imwe mbavha, zvirokwazvo ndichange ndiniwo kuparadhiso kune imwe mbavha, kwete kudzese kune imwe. Why? Because imwe yacho ine maonero akasiyana neimwe yacho. Inoti kudii Ishe kana makuya mumambo wenyu mundirangarire. Munhu waari kuti Ishe vari pasame level of pain. Sentence nepunishment is the same. Vese vari pacrucifixion. Wese Jesus atoneminzwa mumusoro atibaiwa parutivi. Kuda kuti haugone kukumbira kumunhu ane maproblems darikapo. But kana wane revelation, unogona kuziva kuti munhu haana problem ndini. But aunzwa mulevel yangu kuti ndibatsirike. Destiny yombo wakanamatira wakatomusiya achifa. David auna murume zvanzi vakamupa chingwa, vakamupa mvura, vakamupa zvekudya kusvika ava nesimba, ndokubva amukumbira kuti can you lead us kwavaenda titungamirire utiratidze kwavaenda, which means Mwari vakapa David assurance but havana kumupa direction iri mukareti. So tuno zvaukanamata kuti Mwari itai vakaita but ukareti yakazvimisa. Chaukanamagira kuti Mwari ndiitirei vakachiita but karita yako ndo yakachirwisa. So kuna Mwari wakatonzi pursue, overtake, recover all, but life mako no recovery. Saka unoramba uchidzoka kuprayer, yeti nyaya haisi kuprayer yakukareta. Because kuprayer Mwari vanopindura munamato wacho, but apindurwa munamato wacho anofanira kunge achinamata achiita zvinodiwa naMwari kuti asvike paanofanirwa kusvika. That's why I was challenged Amazango. Kuti munhu paano complain kuti independence one, but hatina kugarika takati independence one. Kuti independence zvinomboda prosperity. Independence hazvireve kugare. Zvinomboda kuti you are now free from the oppressor, but you still have work to do to make things work for your life. Saka unogona kutambudzika usisina anokudzvanyirira nokuti une usimba unachooneka mulife. Kuti muroyi wake akafa iye achabudirira, which is not true. Nokuti kutombokudza chokwadi kuroyiwa kwacho hausati. Ukaroyiwa unodarika stage yeuri. Kuroyiwa hakana, ndozvaunongofunga hausati. So Mwari vane mhinduro pano. Tevera unotokunda zvinoita. Pese paunonamata Mwari vanonzwa minamato ende vakatokupindura but unasi kuchinjenda asi kubatika. Saka unoramba uchidzokera kuprayer. Yeti pauri kudzoka kuprayer ndatoya kuzokukonekta kuti usati wadzoka kuprayer kaunhu kako kanenge kane nyaya. Unataka chikudzoka kuti Ishe kwaunonyanya ndiri munhu weshe. Mwari vanonzwa minamato vatokupindura but along the path une nyaya, iwe wacho une nyaya. Ansa kuti ive complete. Ndakatokatomira pano kati Mwari shoko renyu rinoti vana zvipo zvinobva kwamuri makarata avhurika ndishuwa vanobva kuno ndeava unotoroora kuti ubate zvakanzi naMwari ndezvako. There is a process ine chekuita namen kuti zvakataura God zviitike. Nhamo ndeyekufungidzira kuti kunamata imagic, kunamata irelationship, itori maformula ne-understanding through the word. I mean, ndizotsvaga a very powerful man of God andinamatire. Unaona unamatirwa but pane nyaya. So no matter how powerful the prophet is, he preaches the word. I mean, what he needs no ona mira no ona. He knows utapedza kuona kune zvaunofanirwa kuita kuti chacho chibatire. So unonamata Mwari unzwa munamato woreleasa answer, but answer inoriliswa kune unamato wako uye zvine chekuita nemunamati wacho. And I'll explain Matthew 6. I love it. Ndoida hiyo Matthew 6 verse 6. A challenge to me concerning prayer. Ndo yakandiudza kuti Mwari anonzwa minamato asi anopindura munamati. Kana usingazvinzwe just explain futi. But thou when thou prayest, enter thy closet. When you have shut the door, pray to thy Father who is in secret. Thy Father which seeth
Kwete who he is. He teaching their prayer. But yati reward ine chekuita nezvinooneka kwete zvinotaurwa. Your Father who see and shall reward you openly. So reward in a connection kwete nezvataurwa nechanga chichitaura. So prayer is good. Mwari anonzwa munamato as anopindura munamati. In other words, prayer attracts God's attention, but what you do attracts reward. And I'll repeat. Prayer attracts God's attention. Saka icho kwali kuti Mwari anonzwa munamato asa apindure munamato anopindura munamati. The God who sees what you do. So reward ine zvataurwa. Ine chekuita ndichataura. It's so shocking. Same as how Ramba Chinamata Namara was Minamato. It's your father who's Minamato, a son of Pindramanamato. Why? Because when someone of Minamato, not Minamato, was the moment of Namato. As Naman and Chessica spoke a woman or to me the Bacona with the Shembranda when he's Langarini. But that was all in Tower and then you get a pair of Dara. Sanobamos vamos com formula para pintura. Achei não. Isso não sabe tiba tike. Não pode canal pintura. It involves men. Genetically tanewe. So David more kaona alipahot. Ataura kuti nditori enemy yentista to pisa ziklag. Akata yom samba ine fu. Remember, ari emotional mom. Ukasangane muna pisa kusha wako ulebone hasha. But David always hasha aside with the wisdom and prophetic understanding. Don't vans go to me. 3 days ago I was left here. David opened the spirit to prayer 3 days ago. Mwali wakachitevera unokunda. Saka munhu yaambofa akapindirana nenhamba dzaMwari kuti 3 days ago zvichiitika kuti 3 days ago achirejectwa kuno munhu ane chirevo muprayer life yangu. Saka ndobva atanga kumufita but is an enemy. Ndobva ndakadiscover zvatadza kuchinja upenyu hwedu zvinhu zvatakatreata seenemy. Nokuti zvaunoda ndozvaunoita saka life yakadai. Zvausingade ndozvinoparidzwa ine ucharamba usingazvide because pauri zvinenge enemy. Enemy knows giving no enemy poverty. Enemy is a poor giving no enemy yako. And I'm faka windana nayo. I'm faka ifit. Murumo is enemy. But I need to know life ya David kana David afita enemy. Saka tine zvinhu zvati singade. Saka life yedu yakadai. Takuda kudzidziswa kuda zvati singade. Tine zvatoda. Rikatoparidzwa nezvozvoti apa varova iri ndiro vanozozwa kuti apa aiwa vazonyanya because the economy yedu they must understand life ndabarore shoko osa papana osa chauri kuti enemies ndochida long the path try destiny yopo kana matira akaiswa murodi yamuna Mwari melife yako ene inosire kupa munhu chingwa urikabva mombe dzako zvanzi vakamupa chingwa ukamupa mvura akaenda vakarikabva zvipfuwo nemhuri dzake kureva kuti Mwari akamisira task iri easy kuti awane zvinhu zvinokosha zvakakura. Mwari haasi kutarisira kuti uite zvikuru, ada kuti uve nekutenda kukuru pane zvaunofanira kunge uchiita usangane nezvaakavimbisa. Akafidha enemy. Uchaona kuti yaunoti enemy haisi enemy. The devil ndiye akauyisa mzee dzako akakuti aiwa zvimwe zvese zvingaparidzwa pachini achisiyana nayo. Zvawakasiya izvozvo ukarijekta izvozvo seri kwacho ndokune nyaya. Indiri kuchikoro ndaivenga ticha irowa. Because kana uri dofoka unenge uri kuchi pane kutoti ndiverenge ndiregere kurowa ndainovirikidza mashortage ini mukati. Ndandiri kudefense kwete kuimprovement. So when I like I improve, and what you got to defend, so that the New Testament is not material. We just do it out of love, out of cheat. But when part of the pain, love, you know, we have to understand this. If I never got the power to shut up the water, follow on Kinepa. Be sure, but I was seeing. That is Mama is out to buy a moment to get paid. My house is one and to me, I can't know what for passion. Next
left yakupusha. Oh, even but the result after pain, where God the love, you know what? Sakuskoro tengo melikiza mashoti. Sa unaona kudefenda Sham, but poverty au defend wa foiza. Kwa hivyo nakuro uli wanurulisa wa nanazimani. Wanurulisa wa fight. Kaya wali mtano tena wali mkuzo. Nana msumu tukua sisi. Life ID nalo kwa mpati ndio kutuita shushanga. Ni nalo tawaita ni defense ya waita upenda kupi. Murumari pa wada by enemy. Atotara utama one of them. Which means David afana demonstrate anger. Pamungu. Kuti wangomba tisho David akatsamo. Pane wani wana mpitira shu. But by revelation remember this man once was an Egyptian. Akasiwa mumunda. He was left in the field. Akasiwa mumunda. And he was dying of anger. Ali mumunda. Balance because it's not only maga, it's one is careful that I pay. But Murumo Aito was left in a field. But he was dying of anger. Shigapauya Mumungu feeder. I have seen one Mumunda Manzara. But Maria already given in Zara to feed one of my enemies. Kunaka we are comparing, but as you run to the other crew is a reject. To David is a leader. That's why Baba feeder. Can you take us? David in humility despite grace to come to Omar. No matter who Miramu you are feeder family. You won't watch a good guy, and I know that one of this. Bonus or not Mosa. Because I can't have wood when you took it when you ran. Never put it in the Shatabasia. I love Samson. Samson up to come as he saw Arin Tembe, which was on the Dagon, who are first year. What kind of Matakati be was Siparano Shakari? He never prayed for eyes. Eyes were taken away. And was one prayer in Oshada, but he prayed for power instead of eyes. How can you make results through a blind man? You need to see, to fight better. But Samson aga ignore sight, don't bati mwari, because siba. Saka akabuli sama zao saka wanda ali blind babudi. He said to another boy, I am close to him, can you lead me to the two pillars of this church? Akabatwa mwokwa li anuna mata, ane power. Don't abatwa nasinga na mata, sina power. But I was happy kubati. No matter what no matter what champion, there's an area you don't demand the humility. Ask him, Naaman, I am a commander. He was commanded by a servant girl who tried to Samaria. Nature commander, they have commands, but he didn't have commanded. This man was seeking when he was about to die, but it's part of the equation here in Calvary. Saka David anakura Mungu. He enemy but I school whisper. Why? Because I don't understand that I see say enemy, you know what enemy. And the opposite is also correct. I see say Shamari is Shaman. It's not going to choose what to beware of enemies. That's what this is about. Satan, watch your man. Ashraf al-Levi, the Ashaman. You have to beware of friends. I wish I don't see what about those who want in them. I see pants in that, and he would see one day. I would need pants are cheating. The text of what they made, no kind of that much. I see pants. There was a man along the path. I see when it's Muhammad is a reject, but it was part of the equation. So it's never very rejected by men, but it was selected by God. Pray for spiritual eyes to be opened. It's never very rejected by men, but they were selected by God to help you.
usaita muvengo rokuhot sport kwakuti munhu akavengwa nanhingonzi asikaiti muvengewo unopedzisa wakuvenga vanhu vakaiswa mupakti yelife yako. Ansa yako yakariliswa kudhara but ine chekuita nemunhu. Munhu ari muequation yelife yemunhu. Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Vanga vainaye but Mwari vaidzinga kuti munhu avainaye. Nokuti kana tiri mupresence yenyu she nonzwa zvese kuita mushi. Kunanga ari mupresence akanzi naMwari uri pamahwani. Hazvina kunaka, life yako haina kunaka. Vari vese panga pashota munhu kwete munhu. Munhu anosvika palevel yekuti Mwari anozwira tsitsi munhu kana asina munhu kwete munhu kana asina mweya mutsvene. Adamu asati atadzira Mwari but life yake iri pastake nekuda kwekuti life yake yakashota munhu ari mupresence yaMwari. Church hear me very well. Mindro dzatakamirira kuti mindro yashe inononoka dai Mwari vatipindira, the answer was already released. But on the ground kuti ive complete, your character matters most. Shoko rinokushanda ndo shoko rinokushandira. Shoko rinokuchinja ndo rinochinja zvinhu. So ukasaritendera kuti rikushande harikushandiri. Saka patiri kuparidza apa ishoko rauri kutendera kuti rikushande kuti life yako itransforme. Haisi nyaya yekuti Mwari ngavauye kuzoita zvinhu. Inyaya yekuti shoko raMwari ngariite basa mauri kuti rikuendese mari zako. Tinzwaka Moses paakati bvisa shangu dzako nzvimbo yauri itsvene. Isaini yekuti unogona kutosvika pane uchene ukasazviziva. Unoda kuziviswa. Haana kunzi uye kunzvimbo chene, atonzi mutori wokudhara. Problem booted. Ivan zote wakafiki imendi makuwa but unozungopisa wega unofana kuzoda. Abga ichochema nenyota anga ari patsime. Baba roti Mwari vakamuvhura meso kuti vakavhura tsime. Vakamuvhura meso akaona tsime. Kurati aichema nenyota ari patsime. Saka mubacho patinotochema tikuchema kuti Mwari vaite zvinhu. Tiri kutochema kuna Mwari akatoitira zvinhu kare but hationi. People hear me very well. Vanhu vachibva Egypt vachienda Canaan vakasvika panzvimbo inonzi Mara. Led by the Spirit of God, led by a true prophet of God, vakasvika pane mvura inovava. Vakazvopa Mwari pane pazvinotovava. Vakavava kuti kune nyaya ingaexplain. Chaita kuti mvura itenderwe kuvava rudo. Ucharudo rudo rwacho kana yakutapira. Why? Because kana ichivava kuna mamwe marudzi anosvika achimwa wese akaitesta akaisiya. Pawakusiya vanotosiya kaipi ichauya. Ine rwendo naJehovha. Why? Because mudesert place munoisa mvura. Saka Mwari kuti vachengete mvura yavo ngaingovava vanhu vaisiye. Iwe dai munomo akangotanga ine mari yasvika kumuona. Ukamwanda mukuvava saka makutapirirwa. Saka Mwari vakamukurodza kuti asangane newe. Hairambe ichivava but Mwari ada kupa vanhu picture yekuti pamwe pacho kumwe kuvava kunoita kuti ungoziva kuti ndinokuda. Kwete kutapira, joy haisi kutapira mukuvava. Because kutapira ndokwatoda but kuvava ndokwaita kuti ichengeteke. Saka kana yakutapira farirai kuti yakambovava. Test them maturity to celebrate our problems. Nobody back with the problem. Daniel, akakanongomba shumba. Why? Because hakuna munhu akamira naye support. Saka ma witness ake dzakatova shumba. Ndo dzakaudza mambo kuti ayo mukakanda vari wrong chakuratidza. Uyo akana problem mira yakude kuratidza chacha. Answer. Yakadikiswa kudara. So Mwari mauri havasi kukundikana but iwo unoita kuti vakundikane nokuti vanoda kushanda through you.
Bible rangu rinoti Jesu kuGalileya wakaita minana mishoma because of their unbelief. Kweli nekuti kuGalileya aiwa mshoma. Aiwa panzvimbo yega yega ndiye Jesu uzhinji, but anoshanda through people through their faith, believing and understanding. Peter akati kana muri mititendere nguye Jesu anakutai wemese. Mese kuti vadzidzi vangu handisarudze vanhu pamubasa anoshanda nechoice. Vamwe vakatosara God. Peter achitofamba kudai. Jesu anakuti aiwa Peter ngatingoshedza mesa kuti ngoita zvezvedu kawani. So ndinopamba kuti Mwari aite kawani musemi church. Mumwanuka testimony mwachikweshera ari mukoma. There was a man along the path, rejected by his own, but selected by God to help David. So sometimes your help, it could be your help. Don't have a problem. Rubatsiro wako, uchazokubatsira, ruda ngobatsirwa newe. Saka tona Jesu anokumbira mvura, akanyimwa utanga kuadvertise yake. Kudai waiziva ari kukumbira, ndiye anoti inani ane mvura menyu. Saka uchikumbirira ipisa. Ane mvura menyu, but anongodai manga mangu. Paanongonyimwa ndokanota kuti aiwa hausi kuziva ari kukumbira. Kurati kutozvideredza kuti ndikukumbire kuti tisvike pacommon ground. Church ndinzwei. Mwari vakatokupindura kudhara. But the complete answer, alright? Usizeni yekurima chibage kuzhisha. Unoziva kuti kune mbeu inonzi early maturity mweziva ikasika kuibhera. Inenge yakatonyorwa pabhebha racho early maturity avanoipana kudii mbizi kudii tsoko. Early maturity ichokwadi prophetic message yakateswa through length. Kuti inokasika havasi kugesa ndo zvaito kune matest akaitwa kare. So it's a prophetic message yaiswa paseed riri mushelf yakati early maturity. But mbeu iyoyo ikasabva mushelf ichienda muvhu, early wacho anochona. Saka mukuchona kwako usi right environment, the right ground. Kwete kuti shoko raMwari pamusoro peupenyu hwako hapana riripo, but you must create an atmosphere yekuti kaeli kacho kagone kusimuka. Chingwa chete chakanonyorwa kuti Lobel's bread, fresh bread, ikasatengwa inoona fresh. But pakati fresh avadzime inenge ya fresh yakaora. He went anywhere with a role to play. Mwari, the answers of God are yes and amen. God is so faithful. Vakatopindura paukana mata. But munhu wacho akapindurwa manje. Saka paunoona mata tozoparidza pakuparidza kukupa information. Mwari ndo vakati let the birds fly. Nanhasi ostrich yaikuruka. Hakuna Bible rakanzi ostrich are too heavy weight. And Mwari hakaredi nema. Let the birds fly till today it doesn't. So ndakamboita karesearch kuchana munatural realm. Ndakindava chinhu chisingasimuke. Saka ndakaona chimwe zvese paostrich zvakakura but chidiki chini. Kune zvinoitwa naMwari nezvinofanirwa kuitwa nemunhu nokuti ana Mwari. Kune zvaanoita, kune zviri masystems nezviri kulevel yemiracle. Ku-creation, he created them. Ku-formation, Adamu asikwa, Mwari vakati hazvina kunaka kuti ave ega, but kuspirit vanga vari two. Kunati nevanhu vane zvinhu zvavo bali zviri kumweyo. Kune munhu akasiya mukadzi wake munyika yemweyo, akashura kanaka. Kune akasiya munda yake akupira mukombi izvezvi. Nokuti pane ropafadzo iri muspirit realm, but mungafuni kutorwa kuti ioperate mudimension iri physical.
And God caused Adam to fall into a deep sleep. Adam anakurara akarariswa. God caused him. In other words, God to know is a what word, because word and God they interchange. In the beginning was the word was with God, the word was God. So God caused you. We're not going to the word. So what the word causes you, those who come as out say you. Choice. God caused him. Zvarinokuita rinogadzira zvaunoda kuti zviitike. I'm a street preacher. I talk about 2007 parenge kuwadzana. Sa parenge pane ma characters ese. Sataka muruwa tikati bava tipinde denga. Koma na mawindi zvakati vataurira kuti bira mumadhenu. Zvipfelo zvipinde denga vanhu vanokupa zvirwere vataurire. Patakazoti vanhu avapinde. Wakaenda kwendodoti vhara. Pani shoko rinokuitira. But I will change it. You know who change it? I don't know. We're not really powerful. The never next door. Rago child. You should have to go to row about in the market and my Murumari or the enemy. Identity I'm one of them. So take it the same Kuraka and Kurova. Don't discover which is enemies. Don't breakthrough. So that do improve a technical defense by I think come on, I can scan. I got to be on Namari. But don't talk about such a Muscana. Results are not just like say, but I'm not sure my bus. Knowledge. That sit a sham, say enemy. And how we want to say armor. That sit a more say enemy. So that I discover the body of Christ breakthrough here. Yakabi Babachin Chakun treat us a good sleep. Chakishits a patina, Quintas not to order. Takai Gunoas was into that Venga. Getting those not to change. In enemy, I see about it. Moses had to see Torah and Orema by Papado. When I see the blood, I'll pass over. Egypt. But if I get a go Miramun, why one can have some computing. I don't put this another on him with the my shoulder. So, one year to take it out to Bakarapuraya. That is no why. Men who don't know what who famous and food is about, where I am quite. Children calling it, children calling it. It's true. God speaks the right word in the right season. Another level, He speaks a word to create a season. He speaks a word to create a season. Sorry, we shall go off topic and I read. Luke 17:11. Things are ongoing. I want to go to Wakatuma. And time knows that I appreciate. At the single near assignment. Who was your Peter? Better it was our but I won't see Wakapora. No one Wakapora was not going to receive your healing. You have whoever they would healing. Saparo was named the healing also to that better healing. But you were healing the uncle Pakatumika Muna. David, Makampa Kunda against Goliath. Remember, Anakwenda Morwana Goliath, Anga. And the Parakatuma is already anointed by Samuel. But I actually put to make an anointing. Everyone got calling, so not to go out.
was I'm an Egyptian. I'm one of the Amalekites. They left me here with bent Ziklag. I'm going to tell us, Jesus, no what? Tisika pisa mshawako na mtoni chipata chaona pisa mshawako but ni nzara wafano kuti nzara hiyo anga kill you pachine chele anga kill you there. Why? Because when you pisa musha but there is a revelation yakuti chimocho zono treat as an enemy. That's why Jesus kuna Judas akamuti my friend itazo waitane kukasika my friend to Judas. Peter atisha zvimene pamchinji kwa Jesu nokuvati get behind me Satan. Varume Satan mwanzoziva pamwe pacho ane nawo. Ada kutimba muna vimo. Ayo tishe ndinofanira kuti get behind me Satan. Ayo Satan anozati kana kapina relationship chakotanga. Nozati God is in it. Zvandetsana pamunozati shuwa Mwari azetsana. Ado Satan. Mindro yako Mwari vakakupindura muno wako wakanoivhara for it to be complete. Una moto wako ngosina kuti Mwari ita zvinhu ndiwe kuti Mwari ishamure zvinhu zviitike. Why? Because uno create an environment kana shoko rakuchinja yaninoti law of attraction. Ukavhura doo pamba penyu mosquito ikapinda mumba inoruma avhura doo unorumisa vanhu vakawanda. Why? Ilo iripo yekuti kana pavhurika vararumwa. You must create an environment in order to attract what you are looking for. Kune zvinhu zvaunoti Mwari ndipendi zvisingapiwe vanhu zvinofanira kungouya pauri. Gogodza unozarurirwa. That statement there, discipline. Kuti kune vanhu vatori already in the house maruda kupinda. Every chinhu choda kuita mulife kunona kwawati nyasha vatori machirikari. Gogodza hapana kunzi paza. I know unoda breakthrough. Apa pali breakthrough. Panda kudzikama. Gogodza. And do you know what knocking pachayo in a skill? Pani kuri knock yekuti vanowedzera ukiya vapotwa. Kune munhu anotambudzika bata vanhu vanoda kumubatsira kuti haabatsirike. Kwete kuti haatambura haabatsirike iye achitambura ane rafu. Kugogodza unoda discipline. Kune zvinotsvagwa kuti uzviwane. Vanhu kune zvokuti vanhu vatsvagwa uzviwane zvatomaope vanhu kukumbira unopiwa. Kukumbira futi kune skill. Anozati nyika chaiyo inokumbira. Panosiyana ndinganokumbira. Nyika inokumbira. Vanhu vanoenda tsamba kuti maproposal kukumbira kune mapepa. Iskill yaari kushandisa bati kwese kukumbira. Wafanire munhu akuramba hembe yenhaka achitenga hembe kubhero. Inhaka yauri kutora uku. Ndedzevamwe ka. Osakuita skill vanokushanda. So zvinogona kudai. Judges 7 Mwari vachitaura naGideon vanoti kana uchitya tora muranda wako pfuura uende kukembe Midhiani unonzwa kuti vari kudii. Nai Mwari mashaya here and men of God among the people of Israel. Ndomba ndakadiscover kuti God can also work with your enemies to change your life. Ina fani Mwari antaura chete papulpit kai. Ayo papulpit anogara achitaura. Mwari antaura kumba. Madam chaiwo unozaire kuti Abraham akodza nomukadzi wake Sara kuti uyo haga nemwana ngawabve pano. Bhaibheri rinoti Abraham hatina kumufadza nekuda kwekuti Ishumaeri ropa rake. Kusvika Mwari vakatozoudza Abraham kuti chataura Madhamu ndiyo. Pane meseji inosvikira kuna Madhamu zvokuti unoona musoro Bishop ndini. Abraham a true prophet akapiwa meseji naMadhamu kusvika Mwari vakatozovati ndikasaburuka apa Madhamu vakateererwa. Akatimbire momo kana ndikusimbisa chinhu ichi ndikusimbisa. There must come a time kana munhu amature mu relationship anonzwawo mwoyo wake. Ndini musoro. Chivanhu mutara umwari.
Sarah akapiwa message yekuti Abraham akazokoroferwa naMwari zvataura Sara ndizvo uye asi kuti wenaka. Why? Because kana unotabarika unonzwa kunge ishanje kuti ruve kwada kuti mwakaende. Saka akafungidzira kuti ishanje anozvati revelation. Akatofungidzira kuti aishaisana da kuti mwabve pana Sara chinjwa yega. Ndokumwari ozvati aiwa hapana shanje apa idini. Ngavabve pano. Uyachangorora wakona. Mwari kutaura even through enemies. Enda kukembea mamidiano unonzwa kuti vari kuti kudii. Ndobvanzwa mwati ndarota chingwa chichipadza misasa. Mumwati kubva interpreter. Baba kuna prophet na interpreter. Kukembea maenemy. Zvanzi hakuna mumwe ndi Gideon. Zvanzi paakazvinzwa pamira pasi akaushipa Mwari. Akadzoka anyashwaridza kuti Mwari vatipa kukunda through the mouth of the enemy. Iyo pamberi pako haudi kutonzwa kuti enemy yati kudii. So Mwari pani pavakatorwa kutaura hauna kuvanzwa nokuti vakashandisa munhu wakagara wautaura wazvodza kuti handinzwe iye. Wasakuzwa munhu anoti ini chakakanakira tsike kuba kumunhu ndochawakaipira. Usvike Mwari vaunonamata aitosiya denga achitoenda kumaraini kwevanhu. Bible wrote the three angels padzakauya kutendera Abraham ari pamamwe. One of them was God himself. Mwari wakwanisike kubva pachaiwa ufambe. Unozvati pakafa Moses akavigwa naMwari. Bible wrote and God came down and buried Moses. Till today hakuna anoziva kuwara Moses. God came down. Imagine ngirozi kudenga tichibvunza nomudhara ari kubvunza ndamunamo. You are weird. David wakatumika ina anointing nebasket rechingwa kwakoma. Kuuraya kwake Goliath yakaine kutanga atumika. Atumika. Imwe breakthrough yako iri muri mudhera uchaguma kutumika. No matter the level, no matter the anointing, no matter how you are prophet or so and so. Ukava humble, sometimes you come across victory. Unoda uchikudzoka kuti Mwari mhinduro yenyu yanonoka zvingatidze wakapindurwa kare but wakatreata equation yacho seenemy. Why? Nokuti identity ataura zvanzi I'm one of them. Iwe uriwo waita sei uruzvati ndapisa musha wangu ndoko unodemonstrate hasha dzese but haisiye seenemy yako. Unozati mulife kuna vanhu vakabudirira kwete nekuti vakakurudzirwa asi nokuti vakadadirwa. Vakavadadira ivavo they were sent by God to push you to another level. Kumwe kudadirwa ndiMwari. Mavengero wakaitwa nendudu wako mweya wesitiri kuda kuti vanhu vamaungu. Unosvika wakuti azopangu pagiraiti kana pakaita zvapasango namo iri pano ikaitanya kana pakebhi ndogara pangu pai right kufunga mushe sei kura Exodus zvinobuda but vanhu vasati vabuda mune Exodus vakaombesewa kurati Mwari aida kuvapa mindset yekuziva kuti kunonzi kwenyu kuri nani vanhu kuda kuenjoy munyika yevaridzi. Exodus vakaombeserwa munhu kuti munhu afunge kuenda ndokuti wakaipa kada kuvanza anokubata zvakanaka problem. Unokanganwa kuti uri roja unenge wasenior roja munofura mari dzevamwe chisa yako pamusoro ipapo ndovanoti bhowa mani unoisire yako isande kuti unotoenda wofutika nezvekutamba akaenda misa yako. So sometimes pressure is necessary. So murume akwanikwa ari parodi imhinduro yakasiwa 3 days ago David paakanamata 3 days ago asvika paZiklag. So Mwari vakatopindura kudhara 3 days ago. But your character along the path and the revelation and knowing what to do ndochinokusvitsa kune zvinhu zvako. Wakaonzerwa vanhu vanotambudzika variwo vanhu vekuti ukabatsira nhasi ndovanoziva kwaunofanirwa kuenda nezvaunofanirwa kuita. Iwe wakangoudzwa kuti destiny yangu pamunhu ane mari, destiny yangu pamunhu ane zvinhu zvake anofanira kukuloketa. Mwari unogona kuunza vanhu vavo, thank God for that. But kune vamwe vanounza yokuti unozoona kuti munhu ibhedhe kwandiri. Kune vanhu vandozoona kuti sami chakaonibata kuti ndimubatsire
ndiyazondisumudza uye but mazuva acho zvasingaiti. I've got a friend andakambogara nayo kukwekwe inandi permanently employed pamine 1998 mine yanditegarifi. So kuna vanhu vaishanda as contractors vakauya vanga vasina accommodation vaitorodya kumbizwa vachiuya kubasa. So ndakangowira nemunofesi wangu ainzi Aliso ndikati ngatimbogara tese. Mafriends ako vaniti imba inde yako nemainhamba uya permanently employed. Saka tikatayo marume acho haana chinhu bana. Osapane paunongodada usina uchinhu futi. Iwe tine phone house property hapana. Ogara nemumwe munhu anoti imba ndeyako injoyeba ndoinjoya musina chinhu. Osasaka nakada kuhubisa unoshanya nepasina ibipo. Ndaka accommodate a bad friend of mine in one room. Apana kuita 2 years basa rakabva rapera. So pandaka relocate ndakuzoka ndakuya kuHarare. Iye angadzoka kuna kushanda kuno. Is the first guy akatipa hembe bhegi rehembe pandakatanga kuparidza. Ndaiparidza zvisina ndaikumbira hembe pandakatanga kuparidza. Paakanzwa ndiri kuparidza akauya nemunhu akazara hembe akati mwoyo wangu tinozivana hembe idzi. Empty room against monarchy hembe. Sakuna ni marume ndaiyaita sei kuno kwangu. Unonzwa kuti ndangu chete. Usapari kumudada kuna necessary. Mwari atinokupa marume iwaya kuti vamwe vanoone chekupfeka. Cha destiny hope zvinoreva munhu ane mari zvinoreva munhu aiswa naMwari mulife mako. Whether rich or poor, because you never know about tomorrow. Unazara zimwe zvinhu zvemahara zvinobhadhara. Zvemahara zvinobhadhara. Iyo pfungwa yako ndekuti hakushandire mahara. Handishandiswe. Kunoshandiswa kuri right. Kunoshanda. David akainterpreta, Joseph akainterpreta hope dzevasungwa. Asati ainterpreta dzamambo. Dzamambo dzinobhadhara. But kuti usvike paunointerpreta dzinobhadhara, unotanga wanoziviswa kuna mambo nemunhu wabara pandura asingabhadhara. Zvisingabhadhari zvinobhadhara. Kana wane revelation. Zvaita kuti Farao weprison uzotora Joseph kuitira panura. Kune waakarapaturira hope asina kana send fellow prisoner. Ndiakati akuna mambo zvakati kune muchinda ariko. Kunati unombogadzira zita rozobhadhara. Iwe uda tobhadhara zita rake risipo futi. Gona kuinterpreta hope dzavanhu vasina mari. Dzimwe nguva vane a voice kuna mambo rimwe gore. Akainterpreta dream yemunhu asina kana chaanomu, a fellow prisoner. But after 2 years ndakazoti kuna mambo, aiwa kune muchinda ariko kumambo. Akatora pandura dzedu, tine vanhu vari level newe, same level newe. Vanhu vane chekuita newe level yako hombe. Because if fellow prisoner anoita Asha to become a president. Ruth aitera Naomi vese mawito. Vanhu vamuna achiti mwari wenyu, mwari werudziwa ari kuda pane munhu akafirwa saiye, ari kutambura saiye, a refugee akatiza nangu kuBethlehema achiuya kuMoab, omuti mwari wenyu. Varume chinonzi kuona mwari achisipa level diki. Tine vanhu vana mwari vasina chinhu, but vana mwari anoita zvinhu. Problem yegeneration yedu ndekuti takavaona vakugorodhewa hatina kuvaona asati aenda ikoko. Tinofunza vakatangira ikoko. Vaitova vanhu vamwari vasina chinhu, but vana mwari anovasvitsa kure. Mwari wenyu achava mwari wangu. Chii chaaona pane munhu. Faith comes by hearing. Ane nyaya dzaaitwa pavaikurumbura kuti kwedu kuBethlehema kunogarwa nhaka. Murume wako akafa, hama dzake kana dziriko unoroorwa futi. Saka uyu paakati handina kugone kuberekerai murume anokuroorai, akati aiwa ndine imwe message ndakataura haishande, haivhare nhaka iyi ndeyekubereka, handisi palevu yekubereka. Muna Mwari ane vanhu vachiri kuBethlehema. Problem yako une message one, hauna revelation dzimwe message. Andika akakandigona kuberekerai murume anokuroorai, opa akaenda. Uyu akanoorwa neakaberekwa ere? Akasvika kuna Boazi ariko. Kureva kuti chinzwa, ukareverenga zvakanaka, ndanopedza, Ruth 4. Ukareverenga zvakanaka. Mumunda maBoazi, haasi Boazi chete akatanga kuda kuroora Ruth.
There was another man I kid when the first one. After Pisa puts out that I cannot take him. Could I probably have met you as Nagora? Saba open a root or no variable. Oh, yeah, one is by probably 2 million. Probably not our culture and one. One is a woman culture and one. There were 2. Kuna bisa pucha kada basi kutora boza kasotora mumanzo ka muroti bataromo kitu tine vanhu vari kutoka muroti zvinhu zviripo pokana mata maraka kunzwa but pakati chipinda muroti usvike kune zvinhu zvako distraction along the path ndo yakatadza kukunda chakanzi naMwari ndechako but unogona kusatova nacho chakati chako kwete Satani anochitora. Satani anotora kutenda kwako or distract away yako oshaiwa zvinhu zvako. I want us to pray. Prayer ndeyekuti change me Lord. Ndishandure. Ndipei mamwe maonero. Why? Nokuti ndine vanhu vandakatarisira pasi. Ndine vanhu vandakatsita sema enemies. But they are part of my destiny. We can stand up. I want us to pray. Let's stand up to pray. Inzwa wakapindurwa kare favor itoripo kudhara Mwari avarevi nhema kana zvanzi munobuda ya Exodus munotofanirwa kubuda but pane nyaya inoitwa pamabudiro when I see the blood kureva kuti mukasauraya Roma kwaimukaisaropa madhoo even in Exodus apabude munhu kureva kuti there is application of the word kuti munhu agone kubuda. I want us to pray. Pauri papo namata God change me. Mwari ndishandure. Mwari ndiwanire. Father, we pray for your grace and your favor. Change me, oh Lord, how I see other people. Change me, oh Lord, how I see things. Zvandakatora semandu, zvandakatsita sema enemies, zvamakaisa mupati yeupenyu hwangu. Guide me, help me by your grace. Kana ndakalenga kupa, ndishandureiwo Mwari. Kana ndakalenga kuremekedza vamwe, ndishandureiwo Mwari. Change me, oh Lord, how I see people. Change me, oh Lord, how I see your servants. Change me, oh Lord, help me, guide me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every plan of the enemy Chakaway was to disrupt the destiny yako. I stand as a servant of the Most High God. I decree and I declare, pursue and you will surely recover all. Pursue, overtake and recover all. May you carry the grace to get there. From 3 days ago, God heard your prayer. 3 days ago, open your walk. You know Taura Nyasha, you know Taura Nyasha, you know Taura Nyasha, you know Taura Seva, you know Tara Kukunda, you know Taura Kumudina, Mercy Tarachesa, you will recover, you will recover. I speak the fire of the Holy Ghost. May the fire of God, may the fire of God rest upon your life for you to recover. May the word of God guide you and help you. Yakatabosha, Menta Baratiasa, Ibashate, Malika Tabarando, Yekete, Marabasukata, Ibabashalikataya, Menta Baraso, Ibashalikata. Just raise your hands. Father, I decree and I declare. She not be jockey. She not be jockey. Seja makaitana wana wa Israeli. Wakatele wakawana zinu zao. Hakuna mwengi anurambaka bata mali yake. Hakuna mwengi anurambaka bata mchato wake. Hakuna mwengi anurambaka bata stendi yake. Hakuna mwengi anurambaka bata visa lake. Na declare Nyasha, the Taura favor. May they recover. May they pursue. May they overtake. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every plan of the enemy, Father, I decree every demonic plan to scatter your business. I stand as a servant of the Most High God. Receive grace, receive fire, receive fire, receive fire. Every demonic plan, I stand against it. May the favor of the Lord begin to flow. Let our motor, let our nyasha, let our favor. Receive the grace, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. Recover, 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 recover.
Recovery in the name of Jesus. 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 I speak recovery. I speak recovery. Recovery, recover. By fire, by power. In the name of Jesus. By fire, by power. I declare and I declare. Terera mchapo wako. Visa lako. Basa lako. Nezita la Yesu. Terera shinu zako. Recover. By fire, by power. Recover. By fire, by power. What belongs to you? I speak grace. When I speak favor, whatever that belongs to you, come here. Fire, fire in the name of Jesus. Receive the grace to recover. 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 In the name of Jesus, I decree and I declare, may the grace of the Lord be upon your life by fire, by power. In the name of Jesus, I release the fire and I release the grace. Receive the fire to recover. Receive the grace to recover by fire, by power. Every plan of the enemy be shattered now. Rakatabosha, Mentabaradias. Receive the grace. Receive the favor. In the name of Jesus. Thank you so much. You may be seated. Thank you so much, Apostle. Yeah.